paguru rakaradzikwa kudande kokoka ratiinaro pazuva ranhasi. Baba,
kambo kanonzi endai naizvozvo kubva kuna Mushakabvu Devious Diva Makumba Mafunga akaradzikwa ipapo padande apo akachemwa chaizvo akaperekedzwa nevakawanda ndaiveko inini zuva racho pakaradzikwa Devious Diva Mafunga mana zvakarwadza hanzi muriwo unonaka chokwadi haugare mundiro. Diva Mafunga akatiseka musi wa 4 February akasiya musi wa 4 July 2023 anditika kukira kuti pane makore mairiko zvinezvika gamba riro rakaradzikwa ikoko kwakudande uko darika kwa Chigangoko kuenda kunonzi kwa Chimushonga ndo kumusha kwawo ndakasvikako ndakudaro ka regai tinzwe ka Diva Mafunga wakaberekwa ari matwins ndakaita hurukwe noumwe wacho anonzi Denius Mafunga regai tinzwe mukoma Denius vachipinda mudariro. Ndinonzi Denius Mafunga ndiri twin brother wa Diva Mafunga. Makabarwa kuripi? Ndabarwa musi wa 1 June 1970. Maberekera kupi? Ndaberekera kuMandarweni kudunhu raChief Chiswiti anditika Edmund Gomo. Baba wekubereka imanzani? Baba vakandibereka vainzi Simeon Tope Mafunga. Kumusha kwawo kuri kuri iko kuno kuMandarweni kuno kuchikwa ana Chief Chiswiti Edmund Gomo. Nditi kwa amai wekubereka? Amai vainzi Tendai Kwatsinde vanoera nari. Vaibva kupi musha amai? Vaingobva dunhu rimwe chete raibva baba. Anditika aiwa zvinofadza yuzo right inini muri menyu makabarwa muri vangani muchidoma nemazita kubva pane kutanga kusvika pane kupedzisira? Nga anonzi Steady Tope Mafunga achiterwa naMalvin Mafunga kuchizotera Mushakabvu ainzi Chipo Mafunga kwazotera Oswell Mafunga kwazotera mwanzi Rodwell Mafunga ndokuzova mwanzi Lodwin Mafunga. Lodwin Mafunga ndiakazosera inini naDiva. Kura kuti mese muri 8? Ya ndizvozvo tiri 8. Anditika aiwa zvinofadza inini ngorati mimi ndino kupedzisira ya mufamily mate sokupedzisira tichiona naDiva. Ndinonzi Steady Mafunga. Koma Steady Mafunga ndabarwa gore ripi? Ndabarwa 1949. Muri wedumbu rimwe chete naDevious? Ishokwadi. Amai nababa wamo? Amai nababa wamo chete. Aiwa zvinofadza chose. Echi vakomana vakabarwa munguva yanga yakachiomei nguva yehondo 1973. Zvisinei kuti nguva iyo yanga yakaoma saizvozvo asi vakakwanisa kukura vakabarwa vari matwins nazvino vakakura vari matwins. Nguva iyo kuchengetedza mapatya kana kurera mapatya zvanga zvakaoma. Ini ndiri mumwe aitombovabereka kumusana kana amai vachiita basa. Ndakabatsirana naamai zvizhinji kuti vawane nguva yekuita basa. Nokudaro takangokura takadaro kudzamara vakura vachizoendawo kuchikoro yanga iri nguva yakaoma iri nguva yehondo. Vakazosvika patakatorwa nehurumende yanga iriko tikaendeswa kuKipi vakapfuurira mberi nechikoro iko kunzo kwavakaita. Kipi yanga iri kupi? Yanga iri kuMukumbura border. Vakatombogara muKipi? Vakatombogara muKipi. Mamunzi akamukoma wana Mafunga yanonziyeka Steady achirondedzera pakamhuri yavo kuti yakamira sei. Right, topfuurira mberi namukoma Denius. Primary takaitira kumusha paGomo primary. Then secondary takazoitira kuHarare. Form 1 neform 2 takaitira kuWadzana. Ndokatazotransfer
form 3 form 4 takazoita kuchitungwisa. Kuchitungwisa kwaigara napo? Kuchitungwisa kwangu kugara mukoma ose Mafunga vaita zveupasta ikoko, saka ndokwanga vatuma kuti vanoparidzira ikoko, saka ndovatanda kugara navo. Muchikura makakura muchinamata? Tinangoti family yedu hungu takakura murinonamata Mwari. Baba vedu namai vedu vaienda kuchechi vachinamata vari pasi peEvangelical Church of Zimbabwe. Saka I think ndoma takakurira imomo tichienda kuchechi semhuri saizvo. Right, manzo apo kamukoma Denius ndodzoka zokereka pana ngoma state. Saka pavakasvika mugrade 5 mumwe munun'una wangu anove mufundisi Mafunga akazovatora akanogara navo kuGranville. kuGranville ikoko ndokwavakaita primary yavo grade 5, grade 6 negrade 7. Mufundisi Mafunga vakazobvako vachinjwa nebasa rokufundisa vakaenda kuchitungwiza kuunit N ndokwavakaitira secondary yavo, but vakagara vakangoshanda gore rimwe chete navo. Pavakazopedza gore vakupinda muform 2 munin'ina wangu yaivachengeta akabva aregera basa ndobva aenda unogara kumusha, saka ndakazovatora ndikagara navo tichibatsirana kubhadhara school fees. Vakapedza form 1 form 2 form 3 form 4 ndiinavo. So pakuzotsvaga basa apa Javius akatanga kushanda kucouncil yechitungwiza achibva mumba mangu tichigara naye. magara kupapo taigara kuD unit D. Saka adaro awana basa akamboshanda achiuya achibva mumba mangu achienda kubasa achibva akazoona kuti hai zvino ndakukwanisa kuzvimirirawo pachangu ndokubva atsvaga imba yekugara yekuroja akabva ndokubva kwakaita maoko angu akuzoshandirawo akasvika pakuroora tichingobatsirana arimo muchitungwiza imomo akasvika pakuchata dzamara ava nemhuri yake. manzwa kapo Diva Mafunga kuti zvakafamba sei mukukura kwake. The Supernaturals ndo chikwata chaifamba na Diva Mafunga, Diva Devious Mafunga. Ndachara mbeu yamera, gombo rangu Mwari magari komborera. Ndachara mbeu yamera, imba rangu Jesu magari rangarira. Ndachara mbeu yamera, bindu rangu Ishe magari komborera. Ndachara mbeu yamera, yamera mbeu yangu kuranga inaye, yamera mbeu yangu zuwa ngaribude zvikure, yamera mbeu yangu ndiani muvengi yakushasura. Mwari
rakakora aifu rakakora rakakora aifu. Ndachara mbeu yamera, gombo rangu Mwari magari komborera. Ndachara mbeu yamera, dimba rangu Jesu magari rangarira. Ndachara mbeu yamera, bindu rangu Ishe magari komborera. Ndachara mbeu yamera, yamera mbeu yangu mugorera 2019 yamera mbeu yangu zuwa ngaribude shikuri yamera mbeu yangu tiani muvengira kushasura. mugorera 2019 ndakaita hurukuro naDhiva Mafunga. Nokudaro regai tinzwe panapa kahurukuro yandakaita yeka naye Devious Mafunga kambo kanonziko munda wangu. Inonzi Dhiva Mafunga, ndiri murume akaberekerwa munzvimbo yeMount Darwin. Ndakafundako ndikakurirako, ndikazongotransferawo nekufamba kwenguva ndikauya muHarare, ndoma ndakazoitawo secondary level yangu. Makaberekwa gore ripi? Igore ra1973. Saka tongotenda Mwari kuti vanoramba vachitiwanisa nyasha pese patiri kungorarama, ndiMwari anotiraramisa. Right. Mukamadhiva mambenge matizi pakati pesa apa chi? Ndanga ndanyarara hangu mukurekodha, but mukushumira Mwari ndanga tichingoita noise. Zvine chimwe nechimwe chine nguva yacho. Pane imwe nguva yaunongofana kungonyarara uchiteererawo vamwe, uchidzidzawo zvakawanda uye uchigadzirirawo kuburitsa zvitsva zvingafadze vanhu. Nedzimwe nguva ndanga ndichiedza kugadzirirawo kuti ndezvipi zvandingapakurire vanhu, nyangwe nguva yanga yareba zvayo, but ndinongotenda Mwari kuti Mwari vanoramba vachingotibatsira nekutisundira mberi vachitipa zvekuita. Aiwa, ndafarira pamataura kuti aiwa kumbonyararawo ndichiteererawo vamwe. Zvinokosha nokuti kurarama unenge uchitodzidza kune vamwe. Kaona munhu anoti ndinozviitira zvinhu zvangu kuzvikudza ikoko pride. Makapinda sei ndozoti inorondo tagara tichitaura apo neapo ndorondo yenyu pano paWireless, asi ndoziva kuti kune vamwe vachangotanga kubata inhasi uno. Mungataure kuti makapinda sei kuti munge muchiimba nziyo dzoushumiridza? Zvekushumira izvi senhoroondo dzinongoita vazhinji, unozvarwa muenvironment yekuti unenge uri uchikwanisa kusangana nezvinhu zvakadaro. Inini kumhuri kwedu tiri mhuri yaishumira, yainamata, saka munongoziva pese pamunoenda kuchechi mune nguva yamunoshumira nezviridzwa uye nekungorumbidza Mwari, nekuridza makeyboards kana magita kana chii. Saka kwedu isusu kumba, mufestival yekumba kwedu anga ari murume aida zvekuridza mabhanjo stereki. Saka isusu vafana taingoti paari tsveta isotorawo totambisa. Saka takakura tichingoridza tumabhanji toti dzimwe nguva taitozogadzira twemagaba uchizvivezerane kana muti wemusau. Kwedu kune masau kakuMount Darwin wokubva wanyatso. Takangokura tichingoita izvozvo kusvikira tazosvikawo panguva yekuti tanga tatisamukei takunyatsoziva kuti izvi zvinenge Mwari vakaisa matiri, because kana chiri chipo zvinhu zvaunoita usinganyanyo kunetsa, but zvinoita zviri nyore nyore, so zvichingobuda mauri. Saka takakura tichiita saizvozvo. Mataura imi kuti makakura muri muimba yaishumirwa, tingade kuziva kuti mimi kereke yenyu kumhuri ndepi? Nguva dzatakakura vabereki vangu nini vaipinda kereke Evangelical Church of Zimbabwe, ndokwatakakurira ikoko, uye ndakazochengetwa namufundisi Mafunga, mukoma wangu. Ndo vakanyanya kundikurudzira ivavo.
vanga vari mufundisi uye vachiri mufundisi kukereke iyo Evangelical Church. Saka zvinhu zvakatikurudzira zvikuru. Sini mazuva hangu ndakazosiyana navo ndakupindira kuUFI. Zvisingareve kuti tasiyana pafungwa, but ingove nzvimbo uye kunongove kushumira kumwe chete. Hatina zvatinopesana, asi ndokwatakakurira ikoko, Mwari vachitiitira zvakanaka nguva dzese. Alright, mazuva iwaya zvakabva kwandiri ndaive nebox guitar rangu, uye upenyu hwangu ndisati ndawana box guitar ndaigadzira magitara ezvima kare tachine ma5 liter mabhanjo. Ndakanga ndine bhanjo rangu ndichiridza bhanjo, saka ivo vaitorawo vachiridza vachikopa kubva kwandiri. Kudzamara ndava kubasa ndikazoita mhanza ndikatenga gitari. Pane momo wepanext door akangouya wakati ndashaya mari, ndiroda mari inokurumidza, saka gitari yangu iri ndokutengesa, ndikabva ndaritenga. Iroro ndo gitari raakadzidzira. Paanenge asina zvokuita, asina homework, aitorawo achiridza. Ininiwo ndichitorawo ndichiridza, vese nomutwini wake. Ndokwazvakabvira. Kudzamara azokwanisa kutenga remagesi achishandisa nepapa achiisa paredhiyo. Maredhiyo ekudhara anga ane soketi yokuti ukaisa so rinovhara aita zvakanaka. Ndopaakatanga kusimukira. Atenga gitari roro achiridza muchechi, achiridza kumba kwake. Paakazotanga kuti awana zvekurekodha. Paakarekodha albhamu yake yokutanga enda izvozvo. Imimi hamuna here chekuita iko zvinhu zvipaanga kuridza mumhanzi yake? Imakangoperera ikoko kumabhanjo, kumabhokisi gita ikoko? Paakangoti iye avandudzeka zvakangobvawo mandiri. Handina kuzomboita shungu nokubata gitari. Dzimwe nguva pamwe ifamily work here asi zvakangodzika. Asi vakomana vachitanga kuita zvemagitari zvanga chiroenda kuchikoro, handiti imimi maizvitora sei? Hapana vari kuenda kuchikoro apa udaita zvemagitari, imi maiziva unewo magitari? Izvozvo ndingangocherega ndizo kumashure. Chimwe ndazorangarira, chimwe chakandiita kuti ndidzikire hama dzedu, because ini ndairidza gitari kuchechi. Pese pandaifamba ndakatakura gitari rangu, saka hama dzangu dzimwe ndo dzakandidzikisira pasi. Nokuti kare vaiti anoridza magitari amarombe, haarore, havake haakwanisi kuzvisimudzira, zvaitorwa sezvinhu zvemanga-manga. Saka inini zvangu semunhu ndakura kare ndaane mhuri yangu, handina kuzoita simba nazvo. Ndakabva ndangozvitora kunge ndakachingotopfungwa dzangu kuti ini handisi kuda kuita rombe. Handisi kuda kuita rombe, handisi kuda kuita zvese zvokutaurwa, saka beta ndisiyane nazvo. Asi handina kuti ndirambidze vana vakuridza. Mupfungwa dzangu zvava zvakandinakira, asi nokuda kwekutaura kwevanhu vakandidzikisira, vachini handina kuita pfungwa yekuti ndidzikisira vakomana, ndakangovarega vachiita. Asi chandaingovewo nechokwadi nacho chokuti pavari kuridza magitara vapedza here basa ravo rechikoro, havana zvokuita here. Izvozvo ndo zvandaivatsura kuti vakomana mapedza here homework yenyu, hamuna zvimwe zvokunyora here? Saka kana zvadaro, kana vanga vaine weki yavo, ndaizongoti imbosiyai, tangai mapedza weki yechikoro. Kana mapedza weki yechikoro mozoridza zvenyu magitara, but hatina kuita dambudziko nazvo. Muri kunzwaka vari kuimba, wanga uri musi wacho weri parufu ipapo pandaitaura namukoma stedi amafunga, ndo vakatanga nezvemagitara vakazozisira vafana vavo. Zuva rabuda, Diva Devious mushakavu mafunga akaradzikwa ikoko kumaundi Tarweni, akatiseka mugore ra2023 totidzorora murugare. Ndoda kutendawo gamba rakandiperekedza kuenda ikoko asikanda. Aiwa, ndo raindionesa nzira konda ndaikuzira kupi kudande. Reggae tinzwa Diva mafunga kupinda kwakaita mumhanzi. Inini
semakure arakaita kuri kumusha ikoko unoziva pane imwe nguva yandainyora dzimbo tinyora dzimbo uchiteedzerawo vakatangira inini akanyanyondiinspire mukuzoridza gitare nekuti ndibaba Manyeruke. Ivava pandakauya kuHarare ndakasvikaona mukoma wangu mufundisi wandikutaura anonzi Oswald, Pastor Oswald Mafunga. Vaine matepe nziyo dzaManyeruke. Saka ndobva ndanzwa magitare avo nenziyo dzacho maimbiro avaita ndobva zvandinakidza stereki ndakafara kuti ndo zvatiri kutsvaga kaizvi. Plus mufundisi vanga vaine maboxi guitar echirungu kumusha tairidza tumabhanjo. Saka zvakabva zvanyanyoda kuti denha manje kuti haiwa ndaane gitare rechirungu kairi. Zvakabva zvanyatsounza manyemwe. Saka ndakatanga kunyora nziyo muchechi muservice. Ndichiona vanhu vachizigamuchira vachiropafadza vachitorequesta kuti tiimbirewo nziyo yenyu yaya. Ndobva ndaziva kuti saka zviri kutobatsira umwe munhu. Kubva ipapo ndakaramba ndichingonyora kusvika ndazorekodha mugore ra2003 endaina izvozvo. Endaina izvozvo ndo rakaita nhangaruvanzi rakatangira kutanga. Iroro rakangoti bvo. Zvoti munhu wese aindifonera aibvunza kuti iwe wakamboimba nechikwata chipiwo because maimbiro ako kai anoratidza kunge munhu ari experienced. Ndikati aiwa ndisati ndikutotangawo izvozvo. Ndaingoimba mukereke tichishumira Mwari. Ranga rine matracks mangani endaina izvozvo ranga rine matracks anokwana masere. Yes. Aiwa, zvinofadza chose. Right, chikwata chenyu mimi chamunokwapaidzana nacho chinonzi chi uyezve chakamira sei muchitaura line up yacho pamwe chete nekuti imimi mune here chiridzwa chamunobata? Patakatanga kurekodha tine murume akandibatsira zvikuru ainzi Gideon Zamimba. Ndinodayira kuti vanenge vakamboshanya vakugara kunze, asi akandibatsira zvikuru. Vakanga vaine keyboard yavo yavaishandisa yaipinda mafloppy disk vachiita irekodha. Zvese taiita ikoko taizonoisa voice kustudio. Saka album irore endaina izvozvo ndakariita naiye neni namukoma Chirwa, Isaac Chirwa ndo vakazoridza bass. Saka takatanga takadaro. Ndobva album rabuda ndobva tazotsvaga vakomana vekumaraini vataishumira navo. Mumwe wacho ndi Mishek Dyson anga airidza bass. Saka pamakeyboards pampaina Gideon Zamimba, pa-acoustic pampaine nini ma-voices na Wilbert Mafunga ngari pama-backing. Apo tanga takusangana muma-shows kana pese pataizoshumira tiri live band. Saka ndo mafambiro ataita iwayo, handina kusenge ndasiyana nawo tichitori chose. But mazuva ano zvazongotiwo hauzomirira chimwe chete. Unenge wakuwanawo kwaunobata kana paita basa mungotaurirana mosangana mobva manoshumira saizvozvo. Saka ndo mashandiro atiri kungoita nanhasi. Kureva kuti mimi mustudio munobata acoustic? Ndinobata acoustic nekuita mavoices. Aiwa, zvinofadza chose. Munokomboza sei, munonyora sei nziyo dzenyu mimi? Inini semunhu anoridza guitar kana keyboard chinondi-inspire kazhinji kutanga kugadzira instrument. Unoziva kana uchiridza une mumwe nguva yaunenge uchingoti harigai ndimbobata gitara. Zvaunotanga kungoridza ipapo Mwari anogona kutokupa nziyo kana kungokupa melody kana tune yekuridza ipapo. Wobva watonyatsoona kuti izvi zvakanaka izvi wobva wazvirekodha. Unogona kuzvirekodha nefoni kana kuzvirekodha neimwe nzira. Then mozozvidevelopa from there. Saka ndinotanga kuridza chiridzwa kazhinji kacho, then ndozotsvaga kuti chiridzwa ichi chandaridza ichi toni iyi ingaende ndeyekufara here, ndeyekurumbidza, ndeyekusuwa kana kuti yakangopora-porawo zvekungoti ungoonekirika kungoinzwa wakateerera. Ndo pazvinotangira ipapo. Then wobva wanyora song inoenderana naizvozvo. Ndofunga mungabatsira vateereri kuvaudza kuti musambo wenyu imimi kungotanga kuridza gita unyazonzwa kuti ndidiva Mafunga zvakasiyana nezvimwe chero kuchiridzwa hazi nziyo dzechitendero, asi unyazonzwa kuti ndidiva Mafunga uyo. Zvinofamba sei pakugadzira musambo, pakupesanaraiza? Zvazvinoita manje paya ndezvekuti
inini ndiri munhu anoridza uyezve ndini ndinokompoza dzimbo dzangu, saka ndine kamusambo kangu kandinako kandakapiwa naMwari kanogona kutadzwa kuitwa nemumwe munhu. Saka zvandinoita nini pandonyora song ndinogona kugadzira nemalines, pandinosangana nevamwe vangu ndovatiteerera izvi ndozvadoda kuridza, ndisingazovalimita kugona kwavo kwavakapiwa naMwari. Anoridza bass, anoridza madrums, then tozosanganisa pfungwa pamwe chete, but basically the main lines dzinenge dzichibva kwandiri. Saka kazhinji kacho mukaona munhu akaita saiyeyo kashoma kuti music yake ishanduke. Zvasiyana nemunhu asingagoni kuridza, maybe anogona kuimba. Munhu iyeyo akachinja kana kuti akashandura vavanobata nawo, ipapo paanongoshandura ipapo ndo panobva pachinja musambo wake. Imimi mukana muine vanhu venyu 5 mukuridza navo vamaproducer album, next album mukazoti imimi anchada kushanda neyo kana kuti pane zvinhu zvangoitika zvavo kupesanisai, ukanotsvaga vamwe vanokuintroduce another type yemusic. Saka zvinogona kuzonetsa kuziva kuti music ndinenge here kana kuti ndinenge, izvi saizvozvo zvinogona kudaro. Saka mukureva kuti iwe nyawa mukurapa makavabata huro kuti hapana kwamunoenda. Yangu music inini inonyanya dominatwa neacoustic andoridza inini. Mukada kuteerera maintroductions andinoita kana kuti marhythms anenge ari mukati, kazhinji kacho anodominatwa nemalines andinochita inini anditika. Saka izvozvo zvega zvinogona kukupa identity kuti uyu ndinenguyu. Ngaditi mukada kuteerera nziyo dza mukoma Sifas Mashakada vane gitare ravo rero rangasingachinjerere, handiti rinonyazoti ava ndingoma Sifas nokuda kweidentity yavo. Kunyange zvavo ivo zvinovasisipo chero haribude zvinenge zvingori mauri ndo identity yako. Mavanzo kapoka mukoma Diva Mafunga Mshakapfuka mavanzo vachingonorondedzerapo kuti ivo zvakafamba sei. Hanzi ndakainspaiwa namekaniki Manyeruke. Inzwa ichi chero kafiu kacho tinyatsonzonza aiwa kagitarira Manyeruke apa rinobuda. Mara patakarasikirwa pamusambo wegospel nekuti murume uyu yaive mhare nyanzvi nyanduri chaiye. Tichafamba ticharamba tichirangarira timurangarira muri unono akaugare mundiro. Ini tichaona Karindi ku DZ3 muna Gora Street uko 345 stroke B kuti sei kuna Gora ikoko zviri kufamba here ari sei ko amuna Gushungo Mapondi Matsambe Thomas anosona boots uyo ari sei ko Tsitsi Lamusi Kenduru amuna Murewa Street ikoko namdara dua zviri kufamba ine ndinali wanyau bwera so pano nasiya izi bwera
nali wagule ine nali wocheza njuka kwasera bwanji sensi ya zilungu kwa matora kuchombo zikenda bwanji ali bwanji opareta amailungu memo Sofia lungu bwanji bwana we tatenda alright ndikoma kuna anatengera kama ambiri yake yoimba Devious Diva makumba na mafunga abambo mechanic manyaruko ndio kwa akatora msambo ende Diva mafunga chimeja akotikano chikwapaidza chifaranzo za mechanic manyeruke saka the other concert ataita ndakabata choni yairizwa namanyeruke taitsvaga tichishaya but pandakazoenda kwakunofanira zozi tikuna Diva ndikuti iwe mchinda mabatiro anoita makodzi ake anobata so saka takatsvaga sei choni yake I think pandakaenda kuUNTL ndichinoridza naye takabva nautongona tairidza but mabatiro aitawo anga akatisiyana neari mabatiro ataita saka ndobva ndazoona kuti okay masongs ake mabatiro ake anobuda zvaposi pandakatanga kuridza masongs ake nechoni iyoyo zvakabva zvanyatsobuda exactly sezvinoitwa namanyeruke kuti I can play every song akarwa namanyeruke exactly zvaanoita saka ndopana anotaurira Diva akati this tune I think is the best tune yekuimba nayo magospel songs that's why munoona kuti even paanoimba anoshandisa acoustic guitar malines ake kazhinji anotoenda kuna manyeruke saka ndopakatotanga kutobata that tune saka I think from there ndadaro ndichimba iye akandodiscourage kuti zvomusi zvaroda kuita izvi zvina future saka by then ndobva ndazobuda kuHarare ndawanawo rimwe basa neimwe NGO yanga iri kumusha kuma 2001 2003 saka ndabva kuHarare iye ndo pakatanga kuita zvemusic ndiri kunobva tonzwa kuti ndatoita first album yake ndainaizvozvo 2003 anga kushanda ipapo anga kushanda because aimboshanda kuchitongesa town council ndokwakatanga kushanda ikoko saka inini pandakazonzwa kuti Muchinda uyu ndozvaaita takatofara tikati but Muchinda uyu inini akandidiscourage but azopinda mai full time music kureva kuti mazuva akatanga kubudisa damba refu rake roro rekutanga roro anga achishanda kukanzuru aishanda kukanzuru aita basa rekukanzuru aita zveizvo zvekuteerera mota angari mabharani zvekuteerera mota kuchitongesa ofisi yanga iri kusengesa ndokwaishandira abawanzwa kapo mukomadheni vachinyatsodonongodza kuti aiwa kabhitira mudhara manyeruke takazori master sei right I think mukura kwedu takakura tichingorarama upenyu hwekumusha but kazhinji taifarira zvemumhanzi takainspirwawo nemukoma wataiti wekutanga inzi Steady Mafunga vairidza gitari saka padaitererawo nziyo dzavo ndobva zvatongotiinspirewo saka takakurawo tichingoridza kuti mabhanju tetagadzirwa nemagalonzi emafuta tichitomboita kuti mabhendi tomamusha saka takangokurawo tiri vanhu vanofarira nyaya yemusic but takuHarare I think takazonyatsoinspirewawo nevanga vachiimba nziyo dzechitendero vakaita sana namechanic manyerwa ndimo munhu wakatiinspire kuti tipinde mumusic industry saka zvadaro makazoita sei makaramba here muri pamwe chete muchifamba muri pamwe chete munyaya dzemhanzi idzi I think panyaya yekutopinda mumusic industry inini ndindakatotanga kuti ndipinde mumusic industry mazuva kana munhu uchibva uchikoro paipawo nezvaunenge uchifungidzira kuti I think ndoda kuita teacher ndoda kuita chii saka isusu ndakaronga kuti after all level maresults abuda toenda kuteaching college makapasa zvakafanana here misi
takapaswa katisiyane ndivana ndakamukunda mbuzi yanga akafaila English ini ndanakapasa hangu English saka asi makabuda nima O-levels akakwana akakwana anodarika 5 ndakabuda ne7 yakabuda ne6 pakutanga ndobva azonyorera English yanga afaila saka zvatakazoita ndezvekuti tashaya tichida kuenda kucollege saizvo takasvika nzvimbo pataida ndipase teachers college saka ndakatanga music nana Manyeruka nana the late Brian Sibalo tichiita zvemakuseti chinoimba kunana unit L kuhoro nana mufundisi Maenderi zvichiri zvikomana especially munina wacho ainzi Michael achimufana taimboti tikadarika tichibva chikota mbomona akabata gitari like saka ndakanspaiwawo nemwe muchinda anzi Gideon Samimba aipinda imwe cheche yamufundisi Gunguta saka paakandiona ndichiridza akanga kupota achindikoka kumaconcert mamwe aitwa nana Manyeruke nana Brian Sibalo right ndakazobvunza kwamadivha mafunga kuti munokomboza senziyo inini semunhu anoridza gita kana keyboard chinondiinspire kazhinji kutanga kugadzira instrument unoziva kana uchiridza une mumwe nguva yaunongo chingoti harigai ndimbobata gita zvaunotanga kungoridza ipapo Mwari anogona kutokupa nziyo kana kungokupa melody kana tune yekuridza ipapo wobva watonyatsoona kuti izvi zvakanaka izvobva wazvirekodha unogona kuzvirekodha nefoni kana kuzvirekodha neimwe nzira then mozozvidevelopa from there saka ndinotanga kuridza chiridzwa kazhinji kacho then ndozotsvaga kuti chiridzwa ichi chandaridza ichi toni iyi ingaende ndeyekufara here ndeyekurumbidza ndeyekusuwa kana kuti yakangopora-porawo zvekungoti ungonhegereka kungoinzwa wakateerera ndo pazvinotangira ipapo then wobva wanyora song inoenderana naizvozvo ndofunga mungabatsira vateereri kuvaudza kuti musambo wenyu imimi kungotanga kuridza gita unyazonzwa kuti ndidivha mafunga zvakasiyana nezvimwe chero kuchiridzwa nziyo dzechitendero asi unyazonzwa kuti ndidivha mafunga uyo zvinofamba sei pakugadzira musambo pakupesanaraiza zvazvinoita manje paipai ndezvekuti inini ndiri munhu anoridza uyezve ndini ndinokompoza dzimbo dzangu saka ndine kamusambo kangu kandinako kandakapiwa naMwari kanogona kutadzwa kuitwa nemumwe munhu saka zvandinoita nini pandonyora song ndinogona kugadzira nemalines pandinosangana nevamwe vangu ndovati izvi ndo zvaroda kuridza ndisingazovalimita kugona kwavo kwavakapiwa naMwari anoridza bass anoridza madrums then tozosanganisa pfungwa pamwe chete but basically the main lines dzinenge dzichibva kwandiri saka kazhinji kacho mukaona munhu akaita saiyeyo kashoma kuti music yake ishanduke zvasiyana nemunhu asingagoni kuridza maybe anogona kuimba munhu iyeyo akachinja kana kuti akashandura vavanobata nawo ipapo paanongoshandura ipapo ndo panobva pachinja musambo wake imimi mukana muine vanhu venyu 5 mukuridza navo vamaproducer album next album mukazoti imimi vanchada kushanda neyo kana kuti pane zvinhu zvangoitika zvavo kupesanisai ukanotsvaga vamwe vanokuintroduce another type yemusic saka zvinogona kuzonetsa kuziva kuti music ndinenge here kana kuti ndinenge izvi saizvozvo zvinogona kudaro saka mukureva kuti venyawa mukurapa makavabata huro kuti hapana kwamunoenda yangu music inini inonyanyodominatwa neacoustic andoridza inini mukada kuteerera maintroductions andinoita kana kuti marhythms anenge ari mukati kazhinji kacho anodominatwa nemalines andechita inini anditika saka izvozvo zvega zvinogona kukupa identity kuti uyu ndinenge uyu uyu ndinenge uyu ngadeti mukada kuteerera nziyo dza mukoma Sifas Mashakada
pane gitare ravo rera ngasingachinjerere rinonyaza kuti ava ndingoma fast nokuda kweidentity yavo kunyange zvavo ivo zvinova zvisisipo chero unotomboziva haribude zvinenge zvingori mauri ndo identity yako. Ndakabvunza mukoma Diva Mafunga amushakabvu ndakavabvunza inoti kuti ivo vanoimbirei. Chandinoimbira 1 ndinoimbira kurumbidza Mwari nokuti chipo chandakapiwa naMwari. Handitika chibasa rechipo nderekuita purpose yaMwari at the same time ndekukuraramisa. Saka Mwari paakapa shumba chipo chekuvhima tumhuka musango mime chekutandanisa chibata kuti akabata yoita sei yodya yorarama. But the same God akapawo chipo mhembwe kuti ikaona shumba inofanira kutiza nemuto upi kuti ite sei irarama. Saka takapiwa zvipo naMwari kuti tivarumbidze Mwari wacho nyakutipa uye takapiwa chipo kuti tirarame tiwanewo zvinotiraramisa tirambe futi tichirumbidza. Yes, tirambe tichidaro kusvikira tabva panyika. Aiwa ichokwadi icho parunzisika ipapo. Saka nokudaro kusvika nhasi uno maane matamba refu mangani muchitaura kuti rakati nderegore rakati? Taane madamba refu anokwana masere 8. Rekutanga sizanambotaura rinonzi endai naizvozvo ratakaita mugore ra2003 rakazoteerwa nerainzi fambai nekutenda ratakaita mugore ra2004. Rimwe racho rakazoteera futi mberi 2005 nerinonzi ndicharamba ndichidana 2007, spiritual battle 2011 na zvangu zvaita 2013. Nikozoita ratakaita mugore ra2015 rinonzi ndatenda ndapinda neiri riripo iri rinonzi handinete kumutenda ratakaita mugore rino ra20. Handinete kumutenda ndo damba refu rakapedzisira kutipa kamugore ra2022. Regai timbonzwa panapa mukoma Devious vachititira ka akapela ya handinete kumutenda. Handinete ini baba, handinete kumutenda, handinete ini baba, handinete kumutenda, handinete ini baba, handinete kumutenda. Dauya baba, dauya ini dauya kuzatenda. Dauya baba, dauya ini dauya mwana wenyu. Makanzwa sei kwa ndokanonzi kacho ka handinete kumutenda akupa kuna Diva Mafunga, right? Ndo title track yedamba refu rakapedzisira kutipa iroro ka rinonzi handinete kumutenda. Kakarohwa ka zvemhando yepamusoro chaizvo ka anzi handinete kumutenda. Anga nechipo kani ngoma Devious Diva Mafunga. Zvisinei yazvo ka regai ka tipfuurire mberi tichinzwa panapa kuti iro damba refu rawo rekutanga ngoma Diva Mafunga rakatambirwa sei? Airo rakangoti bvo zvoti munhu wese aindifonera aibvunza kuti iwe wakamboimba nechikwata chipiwo because maimbiro ako kai anoratidza kunge munhu ari experienced. Ndikati aiwa ndisati ndikutotangawo izvozvo. Ndaingoimba mukereke tishumira Mwari. Ranga rine matracks mangani ndenezvo? Ndana izvozvo ranga rine matracks anokwana masere. Yes. Aiwa zvinofadza chose. Right, chikwata chenyu mimi chamunokwapaidzana nacho chinonzi chi uyezve chakamira sei muchitaura line up yacho
pamwechete nekuti imimi mune here chiridzwa chamunobata? Patakatanga kurekodha tine murume akandibatsira zvikuru ainzi Gideon Zamimba. Ndinodayira kuti vanenge vakamboshanya vakugara kunze, asi akandibatsira zvikuru. Vakanga vaine keyboard yavo yavaishandisa yaipinda mafloppy disk vachiita irekodha. Zvese taiita ikoko taizonoisa voice kustudio. Saka album irore ndaina izvozvo ndakadita naiye neni namukoma Chirwa, Isaac Chirwa, ndo vakazoridza bass. Saka takatanga takadaro, ndobva album rabuda, ndobva tazotsvaga vakomana vekumaraini vataishumira navo. Mumwe wacho ndi Mishek Dyson, anga airidza bass. Saka pama-keyboards pampaina Gideon Zamimba, pa-acoustic pampaina nini ma-voices, na Wilbert Mafunga ngari pama-backing. Apo tanga takusangana ma-shows kana pese pataizoshumira tiri live band. Saka ndo mafambiro ataita iwayo, handina kusenge ndasiyana nawo tichitori chose. But mazuva ano zvazongotiwo hauzomirira chinhu chimwe chete, unenge wakuwanawo kwaunobata kana paita basa mongotaurirana mosangana mobva manoshumira saizvozvo. Saka ndo mashandira tiri kungoita nanhasi. Kureva kuti mimi mustudio munobata acoustic? Ndinobata acoustic nekuita ma-voices. Ndakazovabvunza mukoma wavo Denius, mutwini wake, mutwini waDiva Mafunga, mutwini wa Denius, mutwini wa Devious, hainzi Devious Mafunga, mutwini wacho achinzi Denius Mafunga. Nekudaro handizi kuti pana akashayika papa, handizi ndi Denius here kana kuti ndi Winston, ndi mukoma wacho wakuru Stead, handichazivi papa. Right, regeti nzo mukoma, ndakabvunza mukoma Denius kuti makazoramba muri mese here pakubata music. Ndaishandirawo imwe NGO. Saka NGO yachenge lasipani akati kure, because vanga vakapiwa contract munzvimbo medu kuti vaizoshanda for certain period, then kana apedza izobuda. Saka ndabest kuno ndo zvimwe zvakazoita kuti ndisipatsanwe uye ndisanyatsonzwika mumusic, because basa randaishanda aidemanda time. Handiti kama asi pakuridza chapo watingati sisi akakudzidzisai kuridza ndi mukoma? Takangoinspire nezvavaita, but chipo changokura chiripo. Handiti kama saka umakazonge akuenda kwachiridza mwachiridza ari uko, pane here patingati makamboshanda pamwe chete? Zvanaita mandezvi ndini pandaenda uko Harare paita mashows yake ndaitoka kana ndikasvika neshow, ndaitomboendawo ndichitomubatsira zvaandingachiita. Airidza instrument ipi? Airidza acoustic guitar. Ndo raifarira, but taifarirawo zvema-keyboards. Saka takaenda tichidzidza ma-keyboards apo neapo patazoona kuti mbiyangu atomaster mamwe ma-keys pa-keyboards. Akanditangira kuziva keyboard, because ndandiri kuno kuyanga kuHarare kune achiwana exposure kune vanhu vairidza. Saka then akazobatawo bass guitar, patatozoona kuti hainga mwangu ari kufamba nenhau yemusic. Saka first album yangu ainzi Ivaitwe Shoko, ndiakandidzira ma-bass lines yacho, ndiakaita ma-bass lines ese. Neiyo ndakaita neGrama, vachiri kuita zvema-contract zvezvi. Ndakangoitawo yakangoridzwa pa-airplay, akangoita airplay, zvingowadidiki. Ndobva yatongozongodzikira nekuda kwezvanga zvichiitika munyika. Right. Kozoita imwe hama yawo inonzi Winston, regai tinzwe ichipinda mudariro. Tangutonzi Winston Kapeza, inogara munzvimbo inonzi Chisodza, pasi pa Headman Gomo, Chief Chiswiti. Ndo nzvimbo ndo musha wakakurira Diva Mafunga, kuti akatangirawo primary yake muno kusvika azoenda kunodzidza kuHarare. Imi muri chii kuna Diva? Inini ndiri muzukuru waDiva Mafunga, mwana wehanzvadzi yake. Diva anga ari mukuru, Diva anga aine zera nemukoma akasiyira inini. Saka ndivakatamba vese nemukoma wangu. Asi
maivaona taitotamba raita katokura tese asi kunyange tainge tiri vadiki asi taiti uchienda kwa mai uchienda kwao pakakura inonzi hwaro pane dzimba dzaigadzirwa dzinge dzizerauni dzinge dzine matura mukati saka ndoma taikurira ndoma iya vaigara kuti hwaro yedu ipapo mahwaro yedu vose vaiti vakadya kuhwaro uku wobuda voenda kunodyawo kuhwaro kupi uku kwedu zvichingodaro. maunzwa kamuzukuru Winston Kapeza arimo Waterfalls umu akakura izvi vainga vari vaiva vaita zvemagitari kudhara kwangu noti vaita magitari ezvimagaba zvakanyorwa kuti Olivin ndo zvavairidza vaitombonoridza maparents day mumatimboikokwawo mitambo inenge iri mumamisha vachitomboenda vachiridza magitari yayo. So ndepapi makazoona mimi kuti aiwa ingawa ni chipo chake chamuisa pane rimwe danho sekuti vabva vakaenda kuHarare vari kuBaptist ndoka vakatanga kurekodhera album yavo inonzi endai naizvozvo. vaipinda Baptist kuchechi yemusha chechi yekumba kunoku isi chakakura tichipinda chechi inonzi Evangelical ndiyo yavakakukana baba vavo ndiyo yavaipinda tisese muri rimwe rese yaipinda asi vanozongotoka kana munhu achinge akura anozosaradza uchechi anodi yaanoda. So kurava kuti akazinga akupinda kuBaptist zvikazodii abva kuBaptist ndobva aenda kuAFM abva kuAFM haana kugara nguva yakareba ndopa akazoenda kuUFI kunova ndokwaafira iko zvino aipinda UFI. Right, mamunzo akamuzukuru yoka Kapeza ndokudaro ka regai tinzwe panapa Diva Mafunga kuti manzi yakanoishambadza sei aishambadza sei nzira dzatagara tichishandisa kubva kare. One, kana nziyo ikabudiswa chekutanga vanhu vanofanira kuwana mukana wekuiteerera. Iri ndo basa ramunotiitirawo rinotikoshera iroro kuno kuma radio stations ngainzwikwe nevanhu uye kune vasiri muZimbabwe mazuva ano kwatinotenda kuti nekuda kwetechnology munhu anogona ngoteerera even ari kunana America uko anogona ngoenda pa online radio akutonzwa akutonakidzwa. Dzimwe nzira ndeyekugadzira mavideos moakandawo kana kunana YouTube kuti munhu wese azvikwanise kuzviona. Saka chiri important ndechekuti music yako inzwikwe uye music yako ionekwe vanhu vazvinzwe vanyatsoona kuti zvakagadzirwa nemutoo upi zvinogamuchirika here zvinobatsira vanhu here. Saka ndo andingati nzira dzatingati dzinofambisa mberi uye nemashows. I think before lockdown vanhu vaita mashows vachingoita saizvozvo kunoitwa magungano ekuti vanhu vanoungana vachiparidza shoko vachiimba saizvozvo vanhu vakaungana vachitoteera. Saka inzira yekuparidza shoko zvakare nzira yekufambisa music mberi. So pamimanzi yenyu yamakaita yakare pane here yati yambogadzirwa mavideos uyezve iri padamba refu riripo iri tingatarisire zvakare here kuva nemavideos? Hongu mavideos ari pamasongs atakaita kati one day itori garoziva iyoyo kuti ukangoreleasa chete kana uyo uri serious toita mavideos zvinyatsoonekwa uye mavideos akanakira kuti anogona kuburitsa zvanga zvisinganzwike munhu achingoteerera paradio akaona zvichiactwa paTV pavideo izvozvo zvinogona kunyatsomuburitsa meaning yesong kuti ndo zvangachida kuedza because video ndochida kuedza kuudza vanhu kuti zvatukuimba zvikuedza kudai zvakamira zvakadai. Mune matambudziko here amasangana nawo parwendo rwenyu mukubvira damba refu rekutanga kusvika pari nhasi uno? Matambudziko amungati mimi masangana nawo ndeapi uyezve makwanisa kuakurira sei kuburikidza muchida kuedza kuda kupfuurira mberi nechipo chenyu chemumanzi? Ma-challenges apere baba Mali. Ndingangoti pekutanga chaipo ndaita challenge yekuti music yangu noda kuti vanhu vangasati vainzwa taito in fact kwandakaenda chida kuti vandi promote vakatoramba vachiti aizvazvitengeseke
saka ndo imwe challenge yaunogona kusangana nayo uchitanga because vanhu havasi havakuzive, vanhu havasati vanzwa zvauda kuita, ivo vakateerera nejudgment yavo vanogona kufunga kuti vanhu havazvifarire izvi, zvobva zvatoramba. Apo unenge usina mari yekuti ukwanise kuzviitira wega, handiti mazvona. Ininiwo zvangu ndinotenda Mwari kuti panguva iyoyo ndaenda kubasa, saka ndakaunganidza kamari kangu ndobva ndanorekodha ndega, ndobva ndachinoapa zvapera kuti mumaketa yemusic. Fortunately payakaridzwa mamine vanhu vakawanda vaindobva vatoti ndiani this is good, saka vaive vangu vamboiramba vaive manje ubva zoti saka chimbosiya timboteerera, ndokupinda vayakatoita ikoko. Saka machallenges ariko, ndingangoti machallenges emari kazhinji kacho, yekuti music chinhu chinoda mari yakati wandei. Pakumaketa kwandaichitaura kugadzira mavideos, kuita mashows, kuti mari negi music inzwike kwakawanda zvinoda mari, uye nevanhu vaunoshanda navo. Ukaita rombo rakanaka, ukapiwa vanhu vari committed kuvision yako, zvinokufambira zvakanaka. But unogona kusangana nevanhu vanongoda vangori mubusiness rekungoda mari, vasingadi kunyatsobatirana newe chaizvo, kuti kana pasina mari vanongokutaura kuti hazviiti. Eti tiri ipapo mukoma, imimi munoimba nziyo dzechitendero, tingati sisu vanhu vari kuimba zvavanorarama here kana muchitarisa kune vamwe vanhu? Imimi kana muchitarisa ziso renyu marikanda kune vamwe vanhu vari kuimba nziyo dzechitendero idzi, vari kuimba upenyu hwavanorarama here kana kuti vanongoti aiwa ngazviende? Tinosiyana vaimbi, uye hakuna vaimbi vangafanani, but donzo raMwari nderekuti pawaparidza chirarama upenyu hwakadaro. Pane imwe nguva yaanotaura achiti inini ndiri kukuparidzirai, ndinofanira kuzvirovedza kuti Mwari vasazondirasa, nyange zviri ndiri kukuparidzirai. Saka inofanira kunge chiri chinango chemwoyo wako kuti zvauri kuimba, zvauri kuparidza, iwewe zviraramewo saizvozvo. Vanhu takatosiyana, ndosaka muchingodzwa nyaya dzakasiyana-siyana dzinobuda mumasocial media, kuti munhu musingafungire kuti ndiangadaro ari kudai, kana kuti mungodzwa nyaya dzakawanda kuti azodai. Zvinotosiyana izvi, zvinotoda kutonamata kuti Mwari wakubatsirei, because tese tiri vanhu venyama, tinogona kupindwa nemiedzo, even mufundisi anogona kukanganisa. Saka ngachive chido chako kuita zvauri kuimba, uye kunamata kuna Mwari kuti varambe vakakuisa panzvimbo. Mavanzwa kapo vhangeri yatakasirwa naMushakabvu Diva Mafunga, vakomana imi mangozinzwirawo mega ka vachingonodorongodza apa ka Mushakabvu Diva Mafunga, manzwa akapera ka yavatirovera paipai inotiyo handineti ekumutenda. Maida kuedza zvekudi apa handineti kumutenda rine matracks anokwana 6. Track yekutanga inonzi handineti kumutenda, ichiteerwa neinonzi bheteri, imwe inonzi varume tinodarirei, kozoita imwe yekurumbidza inonzi muri Mwari, kozoita inonzi ndipeiwo nzeve uyai muone. handineti kumutenda, muri kuedza kutaura nezveyapa? Apa ndiri kuedza kuexpressa zvakanaka zvatinoitirwa naMwari, kuti hatina mazwi akakwana ekutenda kuti Mwari maita basa, nekuti Mwari ndiMwari vanoramba vachingotiitira zvakanaka, kunyange tivatadzire vanoramba vachitipa zuva ravo, vanonga vachitipa mvura yavo, vanoramba vachitipa upenyu, mweya wekufema, zvekupfeka, zvekudya. Saka pakadaro ipapo ini ndiri kungoedza kutaura kuti handinete kumutenda Mwari, nokuti iyewo haanete kuti tichengetiitira zvakanaka kwadzo.
andineti kumutenda ndo zita rekambo kati mudariro akaka kubva padamba refu takapedzera kupiwa kana iwo ngoma mshakabvu Devious Diva amafunga ko pane kambo kanonziko Bheteri song inotaura pamusoro penzvimbo yakasvikwa na Jacob. Nzvimbo iyi yaishamisa pakuti Jacob paakasvika ipapo akasviko achienda kwasekuru Labhani, akasvika panzvimbo ipapo Mwari ndobva apia paari, akarota achiona manera chinosvika kudenga, ngirosi dzichidzika dzichikwira. Iye ndobva kuti nzvimbo ine shuwaka ina Mwari, but ndasina kuzviziva izvozvo zvakakaziratidza muhope. Saka nedzimwe nguva nzvimbo yose inoshanyirwa naMwari inzvimbo yekunamatira. Saka vanhu tinofanira kuidentify nzvimbo dzakadaro, uye tofanira kuidentify makereke akadaro, tofanira kuidentify futi kune vanhu vakadaro futi vanokubatsira kuti ukure pazvinhu zvaMwari, kuti kungodonera kwete kungoyira pese pese. Nzvimbo inoti kana uripo Mwari vanokushanyirai, vanokupai zvekuita, vachikuzarurai nzeve, vachikupai mavisions, muchinamata zvakanaka. Inzvimbo iyo inonzi Bheteri. Saka inzvimbo yatinongoti Mwari, inzvimbo zvakare Mwari Jacob yakavimbisa Mwari kuti mukandiropafadza kwandiri kuenda uko, mukandiropafadza pandinodzoka ndichakupai zvegumi, ndichakurumbidzai, ndichakunamatai. Saka akazodza nzvimbo iyoyo nemafuta. Bheteri nzvimbo yehuvepo Mwari. Mukoma mai ndanzwa voice raMafunga, ndarwadziwa, akandirwadza murume uyu pandakanzwa kuti afira mutsaona yemota. Ndinoti zorora murugare mukoma, ndini believe yemalunga pachegutu apo. Pane kamwe kambo kanonzi varume tinodarirei. Ndofunga ine nhoroondo yakatokura nokuda kwemagariro anoita vanhu mudzimba umu vakaroorana kazhinji kacho. Unoona kuti vanhu vanoroorana nhasi pasina chinguva chidiki varambana, kureva kuti vanhu varume kana kuti madzimai, tingauti tese, because zvinoitika kumurume nemudzimai either side, tine dambudziko rekuti pamwe tinopinda marriage tisingazive, tisinganzwisisane, but kuzoda kuedza kugadzirisa matambudziko aya, zvinhu zvinogona kusabva mumwe anogona kufunga zvake obva wosiya mudzimai nevana vachitambudzika, vana chikafu, vana chekudya, haachatoda nekuriritira vana vacho, but ndiwo wakazvitanga, ndiwo wakanyenga munhu ukaroora ukati uya kumba kwangu tigare tese. Saka ndaiti kuvarume tinodarirei. Unorora nasima
kozoti pane kambo kanonziko ndimi mwari. Muri mwari inziyo yandakaimba isong inoita semunamato kuti muri mwari vanopindura munamato. Muri mwari muri utiziro hwedu patinochema imi mwari munotinzwa. Mbiri ngaingopiwa kugwayana nokuti muri mwari. Saka ndingotaura kuti muri mwari vakatendeka, muri mwari vanopindura nemoto, hamuite zvekuseka. Mwari wasingasharuka. Yes, kana munhu angonamata kwamuri imi mwari munonzwa kuchema kwevanhu. Yes. Kozoti inonzi ndipewo nzeve. Ndipewo nzeve inziyo yambiro yekutaura kuti nyika ino ichaguma. Pese panoparidzwa shoko raMwari nevaranda vaMwari kana chero munhu afunga kuzviparidza, munhu iyeye anofanira kuteererwa kuti ari kuparidza shoko kwarere, wonyatsoteerera nekutendeuka. Kazhinji kacho vasinganamati ndova ndiri kuti ndipewo nzeve. Jesu uyu akatifira uyu achadzoka. Kana nguva tichangorarama kamwe chete, tofa kamwe chete, tomirira kutongwa. Saka ndiri kuti vanhu ngatisafarisei panyika panapa, ndipewo nzeve, teererai zvinotaurwa naMwari. Nguva ichakwana. Ndakainyora ndakangotarisa upenyu hwatinorarama inini uye nevamwe kuti tine minana yakawanda yatinoitirwa naMwari. Saka inziyo yekufara nekungopembera kuti Mwari honai, tanga takadai but izvino zvitadai, matiitira zvakanaka. Vanhu uyai muone, tarisai zvandiri. Ndakaimba nechikorokoro kuti nangarai muone minana yandaitirwa naMwari. Saka inziyo yekungotenda Mwari nezvakanaka zvaanotiitira. Kambo kana kari padambe rekupedzisira kakanonziko vemuone Devious Diva Mafunga. Apane kambo kanonziko ndipewo nzeve mukoma Devious. Kambo kana ndipo ndipewo nzeve apa. Maiyedza kuda kutaura kuti kudii? Ndipewo nzeve inziyo yambiro yekutaura kuti nyika ino ichaguma. Pese panoparidzwa shoko raMwari nevaranda vaMwari kana chero munhu afunga kuzviparidza, munhu iyeye anofanira kuteererwa kuti ari kuparidza shoko kwarere, wonyatsoteerera nekutendeuka. Kazhinji kacho vasinganamati ndova ndiri kuti ndipewo nzeve. Jesu uyu akatifira uyu achadzoka. Kana nguva tichangorarama kamwe chete, tofa kamwe chete, tomirira kutongwa. Saka ndiri kuti vanhu ngatisafarisei panyika panapa, ndipewo nzeve, teererai zvinotaurwa naMwari. Nguva ichakwana. Yes, nguva ichakwana. Nziko ndipewo nzeve wako. Right, mukoma Denius mutwini wa iyeka Devious Diva Mafunga. Tingati siso Devious pauno wake angari munhu akaita sei? Ndangoti Diva was the right guy. Atina patakambokonana naye sematwins kuti pamwe takatukana tikarovana tikadidi. Kazhinji angari munhu ari ambo. Sevanhu vai vanga vakabhekwa neshoko raMwari. We tried all means kuti titeerere zvataiudzwa even vari pamberi pedu ifine kana kutsurwa kana kudidi. Saka zvakatibatsira kuti
tigone kurarama decent life inoyemurwa nevanhu. Manga muri vana Gotwe mumhuri menyu, vemumhuri menyu vaikutambira sei? I think sekwengozi vakamunoita kuti Magotwe kazhinji ndo vanhu vanotarisirwa kuti ndo vanochasara vachiona welfare yese yemusha yese. Saka I think kumhuri kwedu hatina hedu dambudziko vaitigamuchira zvakanaka. Kuti mukoma steady pa behavior ipapo munhu handinamboona dambudziko naye, munhu aitsiurika, munhu aiteerera, kana kunyange naamai guru vake vaimufarira nekuti munhu aitika akatumwa basa airiita nenguva asingambonyenyuta. Kudzamara nazvino akura kudai kuzvishandira nemhuri yake, isuwo taregera basa takunoku kumusha. Munhu wachaitarisira kuti ndiye mubatsiri wedu, ndingamuti kwete kutarisira asi kuti aitotibatsira. Munhu yanga achiti dzimwe nguva aingoona wega kuti apa mukoma ndofunga nyika vaitira panenge pasina kuvamirira zvakanaka. Aikutozviona ega kuti apa panenge pasina kumirira zvakanaka, ungoona auya pamwe imari tisina mbomukumbira zvizhinji zvaaitipa nezvaaichiitira kana tisingambokumbira. Nazvino ipapa kuti azosvika pakushaya akatouya nezvinhu zvake, grocery yake, nokuti anga arima, akapura mapfunde yake, amai guru vake vachimubikira, akauya vachibatsira nechikafu chaizopirwa vaya vaishanda vaya. Tikafara vakabhadhirawo vanhu vavo zvakanaka-naka. Musi waakazobva kuno Sakadi yapfuura aitofara, vanhu vese vaitoti kumafariro kwangu chitori kuonekana. Mumhuri akashengeta vanhu vakawanda, kunyange kwaakaroora, vabereki vekumhuri yavakaroora vakashaya, akasimudza mhuri iyoyo, vamwe vaendesa kuchikoro kudzamara varoorwa vamudzimba dzavo ari iye. Kwedu ndizvo angasina paaisarudza kuti ndinodawo. Munhu wese aingomubata zvimwe chetezvo, ndo upenyu hwadhivha. Nazvino gepi rasara iri rinotonetsa kuti rikavhike. Nepfungwa dzangu handisati ndagutsikana kuti kunyange itamuona ichimudzikisa mugomba, asi pfungwa dzangu handisati dzagadzikana kuti chokwadi aenda iyo. Right, ndakazobvunza mukoma Dhivha pavachiri vapenyu nezvemhuri yavo. Yes, ndakaroora mudzimai wanga anonzi Justina, uye ndine vana vatatu. Justina ani? Mafunga. Aiwa, zita rekumba kwavo vanonzi Makuwaza. Ndekupi kumusha kwavo? Ndevekuurungwe. Ndevekuurungwe. Omana maita kujamba kubva kudharo uende kuenda kuurungwe. Handi ndokuti ukama usimbe. Aiwa, zvinofadza chose. Vana vangani? Vana ndine 3, wekutanga anonzi Faith, umwe anonzi Chris, umwe wacho anonzi Tinashe. Tingati pane kanhungirwa here apa karipo apa kari kuti kanenge zviri kukabata vese ndingangoti paalbum iri ratakapedzisira kuiteko makeyboards airidzwa naChris mwana wangu. Akura sei? Ane 19 years. Kozoita uyu anonzi Tinashe ndidrama, anoridza keyboard, uyu anoridza madrums. Anotoridza zvitori serious. Akomana. Ko amai vacho vanokutsigira sei? Aiwa, amai vanotitsigira kunyange zvatisati tarekodha tese, but vanoplay a very important role. Vanotibatsira zvikuru, pasina ivo I don't think tingadai tiripo zvatiri. Aiwa, zvinofadza chose. Aiti mashoko amungade kusiya kuvateereri. Ndoda kutendai vateereri, kazhinji kacho ndimi munotibatsira kuteerera uye nekutitsigira pazvinhu zvose. Uye ndoda kungoramba ndichipawo advice kune vaya vari kutanga kuita zvekuimba, ndichiti ngachive chipo chawakatiwa naMwari, kwete zvekuteedzera nekuti azowana zvakati saka toda kuita zvakati.
uye kungove focus pazvinhu zvauri kuda kuita. Ramba wakasungirira ipapo, Mwari vanokubatsira kuita zvinhu zvose. Right, kubva kuna Ngoma State, kubva kuna Ngoma Denius, mhuri yakasara. Musikana akaroorwa ari kutogarawo nemurume wake Samuel, ari kugara kuSimuri Park. Then Tinashe na Chris ndo vanga vachitogara nadedi pamba pavo izvozvi, vachigara vari 3. Anga chienda chikoro? Aiwa, Tinashe ane 2 years anyora form 4. Then Chris atovawo ne almost 4 years anyora form 4 yaita vakomana kuru. Tingati vanga vapinda here mutsoka dzababa music? Yeah, I think pa music sekutaura kwandaita kuti vana vedu vese vangu nina vadhiva vari kuridza kuti darika isusu vana baba vacho, because vatanga ite an area age than yatakatanga isusu kunyatsova professional pa music. Asi vati vatsikise? Chris ndianga kumbutopinda mustudio achibatsira mudaro wake panga achimboita asati ane zvake, but I think zvinhu zvinoda kuti zvisumudzirwe mumuri since tatoona kuti chipo chacho chiripo, saka we have to encourage them kuti vapfuurire mberi ife nezvaitwa nababa, ife nezvatinoitawo isusu. Mudzimai wake taibata naye vari mayouth, vaibata vese vari mayouth kuBaptist Church yekuchitungwiza. Saka ndoko vakatorana ikoko munongoziva vakomana nevasikana po vanoenda kukembi kwavanodi vanowana nguva yekutaura vese. Saka vakaonana vakawirirana, akabva auya naye kwandiri mumwe musi nekuna maiguru vake, akati mukoma maiguru, uyu ndiye musikana wangu wandichazoda kuroora shamwari yangu. Saka tikavabvunza kuti saka iwewe isusu hatisi kuda kuita zvokutamba, usazokanganisa mwana wevanhu, ende ziva kuti ukangodaro yatove mhosva. Kana kuri kudanana kwekutamba siyana, asi kana kuri kudanana kwokuti munozoda kuzoona zvechokwadi, chitotanga kutogadzirira zvekuroora izvozvo zvauri pabasa. Saka akateerera akatanga kuunganidza mari yake zvishoma zamara azoti mukoma ndawanawo pakati pokuti ndiendese kwatezva, ndokubva aendesa kuti tatsvaga munhu munyai. Vakaenda vakapawana tezvara, tikabva takumbira muchato, vakati nepamuri apa handisati takukwanisa kuti tikupei muchato, dai mawedzera kusvika pakati. Saka takanotsvaga ndobva tawana bharanzi yavanga vachida iya, ndobva tabhadhara. Vakazoti alright, muchato waakuita iye zvinhu zvanakuda zvemuchato, ndobva zvazoronga tichibatsirwa namufundisi Ruzunguni muchato, vachironga vakazotsvagirwawo marriage officer, vakaendawo kucounseling vachiendeswa namufundisi Ruzunguni. Kudzamara tasvika zuva rokuti vakuchata, izuva rakanaka rakatifadza. Ana baba namai vanga vachiri vapenyu, vakauya vakafara,
mushato ukabudirira vakazotangawo kugara paimba yepachechi ipapo vakagarapo kudzamara vabvapo vakazowana basa kucity council yekuchitungwiza vasimudzirwa ndopa vakatanga kufambirawo stand yemba vakawana stand yavo vakatanga kuvaka pavakapedza kuvaka ndopa vakazobvawo pavairoja pachechi vakugara kwavari yezvinezvo. So zvii zvakaitika kuti adzimai vedu vatisiye? Vakaita kanokwana ka4 vachiita pamuviri pachibva mamiscarriages. Saka ipapo pavakazosvika pakushaya vakanga vakazvitakura kwe5 months. Saka vanonzi ku-BP yakakushuta. BP iyo nokushuta kwayakaita yakapisa mwana achibva ashayira mudumbu. Saka kuti vachiita forced labor zvakaramba ndobva vazoitwa operation. Vaita operation kudaro vakazoona madhokota vakazoona kuti aiwa haasi mwana chete, mwana afa zvake atsva kuti chibereko change chatokanganisika chatsemuka. Saka pavakazopedza operation yavo kuti vachizomuka zvakabva zvarambira ipapo ndokushaya kwavakaita. Dambudziko reBP ndoranga rakawanda ndoraikonzeresa mamiscarriages akawanda. Aiwa tine urombo chose. Rwendo rwavo rwekuenda kuBulawayo achizodzoka achishaya. Roti patikabva kuno takafonerwa ichinzi tiri kudiwa kugala kuBulawayo. Bwezo takatambobva kugala kuChipinge. Ndoda kuti mutsanangure mafambiro amakaita kuenda kuChipinge nemafambiro amakazoita kuenda kuBulawayo. Takafonerwa tikudiwa kugala kuChipinge. Tainge panext pawo pasekuti painge paine rufu. Tainge vakatofonerwa tiri parufu ipapo tinokudiwa kugala kuChipinge. Tikabva tateta kumachipatapata kuti tingonoryesa ukanguwa kati diki vanoryesa vatazopinda nzira kaenda kuChipinge. Kuchipinge takanopefoma zvakanaka vakapedza vakadzoka. Makaridza nguva yekuChipinge? Kuchipinge vakaridza na 3 kunze kwakunoedza. Tabva kuChipinge hatina kuita mazuva patakazoya kunoku pandikutaura nawe kuti takauya kuzorova mai mapfunde edu kuno kumusha muchiPinga. Takamboenda akamboitende kubasa vatazouya kuno weekend yacho vataona kunorova mapfunde edu. Tabva kuno vakatofuna tiri panapa tichitorova mafundi tiri kudaiwo kupi kuBulawayo. Saka takabva kunoku tichitoziva kuti tiri kudiwa kupi kuBulawayo. Ndobva tabva kuno vatangonosiya zvinhu zvatange tinazvo vatadarikira kaenda kuBulawayo. Tasvika muBulawayo 100 something k's kubva muBulawayo kuenda kwatakaenda kugala kwacho. Takudzoka kubva kugala pano kugala uko vakaimba nguva kugala uko vakazoridza kuma4 kwezoko takanonoka kusvika vakanoedza na 4 kwakunoedza kunze. Saka takubva ikoko kugala takasvika panonzi pamatoposi hills apa pamatoposi pamatombo mota yedu ndopaikaitawo breakdown ipapo. Hatiziva kuti chii chakangoitika. Ndobva tapinda isusu mabhazi. Patikapinda isusu mabhazi ivo ndobva vasara nemota ndobva vadhunza mota yekunoisiya muBulawayo chemu. Saka apa vakangosiya mota muBulawayo ndobva vateera kuHarare. Saka uri muswei manje wakazoya kuHarare? Idheri rimwe chete muri musi weSunday. Mande ndobva vamuka kuenda kubasa. Vakati regai nini asingatombozviziva kuti ndo zvavachanoita. Ndakanzwa vangondifonera vozi Mande kwanga kuine musangano muHombe kuMbare. Ndainda ndori kumusangano musi weMande iwo. Ndakangoona makozi aidi achipinda vakuti ndianze vamupamba nenoise. Saka ndakwanisa kuti vakazondisira message kuti uri papi toda kuenda kuBulawayo kunotora motikari. Ndikati alright. Ndikazondikati ndiri kuMbare ngatichisangana kumupedza nhamo. Ndakafamba kubva paStodart paya kunobuda kumupedza nhamo. Ndikanamirira ndobva vasvika. Ndobva shuwa tabatana kuenda kuBulawayo.
tabatana akaenda Bulawayo kudaro takati sei baba kutada kuenda nousiku tikanzi aiwa tikiita traffic ndokumandira kunongo inenge iri right ainyanye kuwanda stereki ndakatozvionawo kuti zvoshuwa kana pataifamba pacho mainge pasina traffic yakawanda takaenda takasvika kumabulawayo zvekuma 11 kuma 12 tanga takutosimuka kudzoka abanzwa kapo varimo murodhi imomo. Ndinonzi Kevius Mudeka. Ukama uri na Diva uri pakati wandei ndiri mukwasha Diva Mafunga. At the same time mtuni wake ndakarura hanzvadzi yangu ndisawira again. So ukama wacho wakati wandei atina patinoti apa ndei chaipo muri mukwasha wake ndiri mukwasha Diva mtuni wake achibazotora zotora hanzvadzi yangu kuva kuti iye muri mukwasha kwaari iye futi wabvaita futi mukwasha wangu saka ndo zviri paukama hwedu and at the same time ndibatanzitire masawira hapana afana kuombiramo hapana afana kutamba mamwe tese tokufana kusekerana aiwa ndizvozvo the last day naDiva Mafunga. Okay, first day ndiyakandifonera uyakunoko Diva Mafunga aindita like zvandota kuti tata masawira zvataura ndozvauda kuti zviti ndozvandakaita uya panapa ndobva mhanyo ndobva namutora kubasa nebenzi tikanochinja benzi tikanotora vaneti Nissan vaneti so takaenda Bulawayo notora Navara ini ndini ndaidhonzwa muNavara akandibvisa muvaneti achiti chishandisa mota yakafa because iwe unogona kufawo so ndobva ndashandisa mota yakafa iye ndobva ashandisa vaneti achiti ndoda kuteera radio because hauna size inokuteera radio hausati wakuziva music so takafamba tichiseka tichidini nekufamba kwenguva tasvika mugweru vaneti ndo yakatanga kunetsa ichinzi yapera fiyo but yaizomuka ichifamba at 3 times ukaimutsa yombofamba yozodzima ukaimutsa yombofamba yozodzima ndobva wazondidhonza again vambobva vanotsvaka fiyo yakangokona zvezve slow motion nokuti speed yataifamba is about 25 per kilometer and patakafambei takunosvika pakati pekwekwe negweru kwekwe pakati takutarisa togeti rekwekwe ndopakakona mota vaneti so ini ndakasana ndiri muroad ndakakontrora mota because handina vibration yakauya handina zviratidzo zvakauya takapesana nebhazi but tapesana nebhazi harina hapana chakaratidza hapana infact bhazi ranga riri kuleni kwaro bhazi ranga kuleni kwaro tatiri kuleni kwedu hapana chakadisturba ende pamaleni edirection yataenda kwakune malane 2 lane rekubva kwekwe gweru kwakune lane 1 zvichireva kuti papaine lane ranga sina mota pakati papa nemukana werimwe lane rakazvikwanira so vaneti yakakona kucrossa lane ndobva yazoenda kuoncoming ndobva yazoenda kunospina yakuseri kwemapiripiti anga ariko imimi manje nenavhara ndakasara ndiri muroad handina chakandishekesa handina chakandikanganisa ndakakontinya nenavhara kusvika ndakwanisa kumisa navhara maidhonzana nei taidhonza netoba kura toba rakadambuka pakadambuka toba isimbi yega yega kwete patambo parupu yataya takasunga isimbi asi hazvina kuratidza kuti yadambuka because hapana akanzwa kudambuka kwezvinhu because yakangokona slow isingamhanyi inenge yanga itori mu20 because tatatodzora speed tichiitira mawere anga aripo saka ndanomisa navhara kumberi pandakazodzoka manje ndakuchitsvaga vamwe wangu ndakaona dzinenge 3 rounds dzekutsvaga kuti iri papi mota handisikuona payapinda round chi3 ndo pandakazoona mota yakanyatsomira iri kutinhira music iri kuriya asi mudada Diva ndakaona kapesa naumona anova musukuru so zvadaro zvakandinetsa zvokuti ndakashedza 20 minutes ndopakazodaira kapesa vaDiva pandakazovawana was late so vakangoti so I didn't know kuti munhu anga ari kutofa here kana kuti but nekufamba kwetime pakazoita kuti tikwanise kuzowana rubatsiro zvakazoita kuti Diva anonoke kuzotorwa but akazotorwa neambulance ndikapesa anova anga ari musame car naDiva Mafunga
saka handina humbo hwakakwana ende handisunye zviza izvo zvakafamba sei, but chandinoziva ndechekuti kombi yakazoenda kumawere payakazoenda yakanonyatsomira zvakanaka, asi divha ngarasa kunze kapesa araswa kunze. Muno wenyu maifamba naye muchiitirana zvakawanda, nhasi uno muri kunzwa sei? Zviri kundorwadza because now night yechi3 handisandaona hope, handisandakotsira, ndiri kutsinzina maziso but hadzisi kuuya. Chikafu handisandadya, ndakangonwa mvura nezuro manheru, nhasi handisandaona mvura since morning, handisi kunzwa kuda kuti chikafu. Hamusi kugutsikana? Handisi kugutsikana. Appetite handitorina. Chikafu kana chikauya ndiri kungochibata ndochigadzika. Ya tsano kevi, anonzi kevi yasimudika. Manga mavangana? Tanga tiri 3. Inini na Tsano Kevias na iwo security. Tsano Kevias ndo akabva achidriver kupamba pano kusvika mugwelo. Ndipo vakazochinjana na security ndobva security vakudriver kusvika Bulawayo. Tasvika tatora mota. Security Tsano Kevias wakati imimi ndiye munodriver ibuku. Inini ndikuda kudi dangu kwenda kumakombo imi muri 2 ende munogara uko muchitaura nyaya ndobva tasimuka kune yaidonzwa isi titaitodonza ndimi yaitodonza titaitodonza ina security titaitodonza imimi na security makaenda kukombi yaidonza ndokwanga tiri kumberi takafamba kubva muBulawayo kusvika angari kune yaidonzwa ndiani ndi kevi ari ega saka takafamba kusvika takuda kusvika mugweru mota yedu yakabva yapera fuel, saka ndobva tatsvaga fuel ndobva tadzoka ndobva tanga futi kudi dzanguwa dzanga kuma 3 dzanga kuma around 3, saka yakatinetsa kuti tiwane fuel because pamba 10 k's kuti tipinde mugweru, saka ndobva tabvisa mota yaidhonzwa iye ndobva tanotsvaga fuel neiyi mota yanga isingadhonzwe, saka yaiti ikafamba nepachidzima kusvika fuel yazopera ndobva takuita yakupusha ndobva yatiremera vataziva vanotenga 5 liters yefuel ubva vaisa mumota ndobva yatazoenda kunozadza tengi ndobva tadzoka kune mota ndobva tasunga ndobva takupinda munzira kuya tadarika tollgate rekupinda mugweru tichibva kuHarare ndo patika fambe hatina kufamba idu distance yakati kuru yakati pane imwe cave ndinoona pane 3 week, so saka tiri ipapo taifamba idu tasingatombomhanya kana kuita sei tichitotaura nyaya nasekuti iwo anganirako dragon ndinati takamanga tatenga 3 madragon kuti tisati sarara zvedu but taifamba tichitotaura idu nyaya, saka zvakadaro tasvika ipapo pane bhazi raibva kuHarare rakangodarika rinoza kuti murodhi hatingazosayawo zvatinopesana nazvo, saka bhazi rei rakabvawo kuHarare ndobva tapesana naro isisi tichidzika, saka bhazi rakapesana zvakanaka but chakandinetsa ndo shoko randikapedzisira kunzwa iroro ndakangonzwa security vakuti vakangoti handizive kuti pavakati kana kuti pane chinhu changa vaona here kana kuti inde pandikapedzisira kuziva ipapo. Asi bhazi rakadarika harina kubvira rauya kuleni harina avakandikonzwa kuti kana kuti pane chinhu changa vaona here chandisina kuonawo inini handizive. Ndakangonzwa ndakuita semunhu ndiri kutenderedzwa mota yenge ichitokubuka ndakazokupesa yanza kuti ndepandikazopepuka ndakutarisa ndipandikatoona kuti kombi yanga ndiri yanga yatora kufecha yanga yatora padhuze kudai haichisina magirazi haichisina chii pandikada kuti ndiedze kuda kubuda nepanekubvanana pakapara ndatasa pavainge vakagara ndipandaona paisina munhu ndobva ndagusa ndobva ndabuda nekuhwindo kwacho kwanga vakagara ndobva ndabuda ndobva ndawaona vakarara vari
vari panzi. Kana pose patinofamba nesoka ivaine sumu migwagwa umo tinokumbira ndikaona ri panzi ndobva ndati regai nditarise mota yatanga tichidhonza ndobva ndangomhanya ndobva ndangoti kwirei kumusoro so pandakakwira pamusoro ndobva ndobva ndaiona handina kuzonyanya kuenda mberi ndobva ndadzoka kupi ndichida kuatenda munhu wanga akarati. Saka avo pavakaonawo mota yanga yaidhonza pasisina ndobva vauyawo kwakangatira. Saka ivo pavakaona zvisina kuenda pamakafungidzwa kuti inini handina kutomubvira ndavatsvaka but ndakavatsvaka ndandabhizi kuda kuti ndibatsire uyu umwe wangu. Saka vainge vakaita mimwe miti yakavaita kuvatsitsa kudaiyo chede. Saka ndanda ndibvisa imwe miti iye ndichede anga vasara nebhutsu 1 ndobva ndabvisa bhutsu iye ndobva ndaisa ndobva ndalusena belt ndobva ndavavhura pachest apa bhutsu anga juzi ravo akafika ndakarere kuita rezipi ndobva ndati lusena zipi iye nemamwe mabhatani panapa kuti vanyatsa kuti ndobva ndavagadzirisa hembe bhozi vanga vaita kunge munhu afushirwa nekuita chamukuita saka ndobva ndakurwisana navo kuti varinyatse kurara vakadi zvakanaka. Ndopa ndikazoti ndide kuvagadzisa ndakarisa kumusoro kwavo ukoko kwanga vakadaisa musoro wavo ndakangoona pakaita gomba musoro wakaita ngoti aiwa kuita musoro wacho ungapinda muvhu. Saka neropa anga riri papi saka ndopangana kuti regai ndoda kuvachinja musoro varara nerimwe saidi ndedze kustopa kubuda kweropa riyeri. Saka pandikati ndibate musoro uye zviguno zvangu zvakatopinda kusvika ndopanakazati okay ndopari kubuda ropa ndobva ndasiya ndobva ndabata pamushaya muno ndobva ndakuvasumudza zvakanaka ndobva ndavanyatsa kuvararisa zvakanaka ndadaisa chakandinetsa nechakanditambudza vana sekuti havana kana kuti vaitomboti kana kuti kwikwi aiwa zvatakavaita vachitofema vakadana ndizvokata vaifema vaimati saka ndamudza kuti pamwe vanenge vakadai ndivadi ndivatosanodzimutsipa kuti vanyatse kuita zvakanaka. Saka pandakavaka ndichibhizi ndichivagaza ava vanyitsano vangu havana kuwana nguva atenda ndakati ini ndichiatenda sekuru ivo vari bhizi kumisawo mota dzekuti tiwane rubatsiro. Saka mota dzairamba pakaita nguva mota dzichiramba kumira. Saka vachingorwisa vakapesa vabata mafoni 2 vachidai ndombomirawo ndombomhanyawo tombobatsirana kukwedza kumisa mota dziramba kumira kusvika tazowana rubatsiro. Vakazouya mupurisa 1 mupurisa waipa akadzika mune imwe kombi akati inini handinyanyato kubatsirai regai ndinoudza mapurisa vauye ndopakaenda ndopatikazona yanga yakombi manje yakamira yanga yakombi yanga toti pasenjawo ndobvadzika ndobva ndinokuudziraiwo vamwe mapurisa vauye ndopakazoya polisi ati ndiri ipapo manje isu tiri bhizi kuda kuti mumwe vakabva vatiziya kana kuona kuchifema kana kuchiita sei. Saka indakabva ndafunga ndikati pamwe varara vakotsira sezvo munhu anga achimboti kurachiwadziwa varara. Pakauya mapurisa bhozi ndakambotraya kuva mumwe munhu akaya kuti bhozi wanga akangosvina wakadaiso mumwe munhu akati atarisa kuti mazuva ano ane mavhu vadiko ndobva ndavaputa mavhu yai ndobva ndaedza kuvavhara sokuti vasaramba vachitongotosorwa nemavhu pandikavavhara daiso ndobva vasvinura ndati already ndobva ndaramba ndichingodaro ndobva pauya futi vamwe pazasi panenge pane kavhireji bhozi vangu vaitanzi tinochengeta apa nemumwe wacho ndobva vauya kanzi ako madiko avhara mazisa kuti vasatosorwe pana pandikazovavhara kudai apo yakabva yavharikira kuti haina kuzovhurika maziso aya ndikati ndifunga vazorora manje zvokuti vanenge vanani pakurwadziwa. Saka pakazoya polisi pakasvika vanzi regai titifondere vauye nebox ndapanakati box asi vatofa zvikanzi aiwa havana kufa vanga vaine mota dzavo ichireka neimwe yavo ndobvati ashamwari mumota mako mureka munogona ere kugara munhu kanzi kanzi ivo muchende munogara umo ndoda kukutorai statement mupi mumota dzanga dziri pfungwa dzekuti inini ndisazvizive
nokukasika kuti bozi vangaziva kuti inini ndini mumwe wendaenda ndobva ndabuda ndobva ndaenda kuchengetwa kumuku ndobva ndaenda mumota kwenyu ndobva kwazoya ambulance paikauya ambulance ndobva ndati inini aiwa vakatora inini vati aiwa inini usatora inini ndakadi ndakasimba anzi aiwa toda kunokutsisa bhozi kunogona wakuwarira mukati ndikati aiwa hazvina kuipa ndobva ndaenda muye vakunditesta vachiita sei ndobva ndati aiwa zvamukuita mukutopedza chi nguva torai munhu uyu akadi akarara uyu mhanyana yekupi kuchipatara saka vaingonditiza vachingondidzenga saka ndobva wandiisa chinochiwa pana paparwoko nekwamuka ngechipekisi yavakandiruma panacho pachigunwe nemushini yavo chingoti mumota imomo ndakavati inaimi muri kupedzerei nguva inini panapo usingatori chi akuwaro ndopomwa chinobva auya zvikanzi nhai mukoma munonzani ndobva ndati ndinonzi Winston Kapesa kanzi hawo ndobva auya padhuze neni kanzi mukoma Winston ndoda kuti ndikuudzei chokwadi kuti sekuru venyu vanogona vashaya kubva ipapo manje zvinhu zvakabva zvaita chi wese ndakabva ipapo vakaedza kuibva neni ipapo achiti control BP but yakaramba kudi kudzika kusvika kuhospital ndikasvika pahospital ndikaadmitwa vakambondicheka zvese vachinditarisa vachiita sei but doctor akatoti munhu uyu anoda counseling because BP yachingoti ikakwira idzika chikwira fambai navo inga vana venyu right manzwa apa ndo mafambiro azvakaita madoa tererikana kambo kanonzi kongoonidze rwendo kutanga wakaimba wakazviimbira ivo vega mukoma Dhiva Mafunga tinotizororai murugare ndopa kutenda kune vese kana Winston Kapesa vakandibatsira munhoroondo vese kuti mwari wakuitire zvakanaka nevese vakaita kuti nhoroondo kudirire zvakareka kuti ndakamukoma Daniel Marire kudura remhanzi kulibrary kutizororai murugare koma Dhiva Mafunga asi takazonzwa isisu kuti pakazoitwa zvakare guva rako takazonzi rakazofukunurwa zvakare the following day mangwanani guva rafukunura Dhiva Mafunga mudhari wenuko makwikwi chaivo kusvika kwatiri kuenda inyasha dzenyu onaita simukawo kudzoka kwatiri kuenda minana yenyu onaita simukawo famba kwedu kupururuka nendege ivaine sumu chadenga umo dzimwe nguva tinojaira mota zedu ivaine sumu migwagwa umo dzimwe nguva tinokwira mabhazi ivaine sumu migwagwa umo kana pose patinofamba netsoka ivaine sumu migwagwa umo tinokumbira ngoni dzerwendo isu baba onaita simukawo kufamba kwedu titungamirirwe naJesu mweya wenjodzi tinokudzivisa tumangirosi tifambe pamberi pedu mweya wenjodzi atiude isu kufamba kwedu titungamirirwe naJesu mweya wenjodzi tinokudzivisa tumangirosi tifambe pamberi pedu tinokumbira ngoni dzerwendo isu baba vana venyu takumbira tinokumbira ngoni dzerwendo
panochaira vatakwa chimbomirai, tinoda kufamba zvakanaka mumigwagwa. Panochaira vaneta chimborarai, tinoda kunona hama kumushaha. Vemabhazi fambaiwo zvakanaka, makatakura upenyu hwevanhu. Vemakombi fambaiwo pore pore, kumanya ndiko kusvika.